Asewakaziwa kodwa mabengazi bazoba namandla. Jesu simba lacho alisiredi Kuba amandla akusiwethu, alioneke mumaso, awaboneki lana emzimbeni. Chakari wana alikuterera izwi Paulo mwana wako. Sathola lamandla ukulalela izwi likaPaulo mwana wako. Kana vanorasika nabalahlekayo vanogorasika nekungorasika mashoko ivoremuche balahleka kulolo izwi elilodwa. Mwengambosumuka verenge ivosia Hosea 4:6. Omunye akaphakama abalo Hosea 4:6. Mayiwana ngave funda. Musacha takangosia inde bhumbele inde bupe but was the same so zalingana so hakuna chinochikisa akuko kuchusayo yati kudi Muprofita Hosea 4 verse 6 ati kudi vanhu vangu vaparadzwa nokushayiwa zivo zvawaramba zivo neni ndichakurambavo kuti urege kuva mupirisita wangu zvawakanganwa murayiro wamwari wako nenivo ndichakanganwa vana vako. ilapo kune point yesindiso lapho saka isu tina sinolwazi tinoziva kwatakazowana ichi siyazi lapho esakuthola khona lokho. imwe ndima inotiranganya pagomba pawakacherwa kwenye indawo ithi khumbula emgodini lapho ukhunjwe khona nedongo pawakatemwa nelitshe lapho okutshengiswe khona. zvoreva kuti isu ruponeso rwedu uchaza ukuba lensindiso yethu handina kukura ndinendepi angikhulanga nginendebe handina kukura ndipfeka magameti angikhulanga ngigqoka igameni. makatoita munhu akauya muupenyu hwangu kukhona omunye wezayo empilweni yami akaparidza washumayela ndikamutarisisa ngambhekisisa ndikatarira ijerei ngathi ulungile nalona ndazvigashira ngamukela lokhu akukhulumayo ndazvigashira sengikwamukele ndobva ndanzwa simba ngezwa amandla nokuti kare vainditi mhombwe ngoba kudala babengithi ngiyisifebe noma isiphingi vainditi muroyi nokuti mwanga ndandisingabvi babethi ngumthakathi akinateera shoko raiyeye kodwa sengilalele izwi laloyo wakataka kunditi kaziva mutungamiri wakala ukuthi sawubona mkhokheli iyeye akatumwa kwandiri yena loyo wathunwa kimi akandidzidzisa izvozvo wangifundisa lokho akandipindura kubva mudzinza kuti ndidzi muapostoli wangiphendula kusuka akandipatsika izvozvo wangisinza ngalokho iye yena loyo ndobva nezivo yedu yilapho kunolwazi lwethu. mazona yabona jesu haagari pese pese ujesu akahlali yonke indawo ane nzvimbo dzaanogara kunendawo lapho ahlala khona uye zvinoti kana mweya mutsvene wauya ukuthi umoya wengcwele masubuyile uchatanga kukuzivisa kuti mune zivi uzoqala ukwazisa ukuba unesono yinto yokuqala. kana wasvika una chimwe chinhu masufikile unokuchemedzai uzandikhalisa nokuti munotanga kunzwa shungu dzekuti dai andibatsirawo uqala ukuzwa ufunyezo ukuba noma kumsizile ukuziqhenya kuyaphela uzviona nekuzvitarira zvikopera ukuzibona ngathi ndakaremekedzwa naye kuti ndine zvandiri ngathi sanguye ukuba ngibe yilokhu engiyikho kushayiwa zivo ukuswela ulwazi. kana taramba anenge akatumwa mase salelo wathunwayo tinenge tisina simba sisuke singanawo amandla. kana tisinaye wakatumwa masingenayo wathunwayo hatifaniri kutya akumelanga sesaba. tetapinda kuna Isaya 54 siyakweza 54 verse 17 verse 17 iti gambagamba tinzi unze what's so powerful kwete Isaya 54:17 tiri simba ramasimba singamandla amandla nokuti ng'anga inotyisa ngokuba inyanga yesabili muroyi wanotyisa umthakathi wesabili. asi jehovha anotaura kuti ng'anga nemuroyi nazvose izvozvo uJehova uthi inyanga nabathakathi nako konke lokho. kana tichiri napauro mwadzi wakuga ndikutenda kudzidzisa ma sinopolo manje wafika nokukhola imfundiso yakho hazvina simba hakuna mali. kutivereka Muprofita Hosea 54 verse 17 tangira pa it must be 14 inoti uchasimbiswa mukururama
uchawakure Ngifuna ukuhlala phansi. Uchasimbiswa mukururama, uchawakure nokumanikidzwa, nokuti hauna chaungatya, uye kure nezvinotyisa, nokuti hakuna chingasvikira kwauri. Tarira, kunyange vakakuvamba, hazvingabvi kwandiri. Ani nani unoda kuvamba uchaparadzwa nokuda kwako. Tarira, ndini ndakasika mupuri unoputidza moto wamazimbe nokuita nhumbi yakakwanira basa rake. Ndakasika muparadzi kuti aparadze. Hakuna nhumbi inomumbwa kuzorwa newe ingaita chinhu. Pane umwe asumuka achiti weukama hwangu ndinozofunga kana ndorwara. Ukhona omunye uphakameti ngiyacabangela ihloko zami mase ngigula.